Makadi sisimeli. Ndauyawo nenyaya yangu. Ndinasisi vangu vane mwana anorwara, anodonha, ane vari, uye akazvarwa ane urema, akazvarwa 2004. Kubva ipapo paazvarwa vakazozvinotisa kuti mwana anorarama ane urema panguva yake yekuti aite maactions ake ekuti wava kuda kukambaira, wava kuda kubata zvinhu, ndopavakatoona kuti mwana wangu ari kurarama neurema. Vakatraya zvose, vakazama zvese kuenda kuchipatara. Saka problem iripo ndeyekuti iko zvino une mafitsi, anotodonha. Vakambotrayavo kuda kuenda naye kunomutsvetavo kuya kunotsvetwa vanhu vane urarama vakadaro, asi vakakundikana, mwoyo wakarwadza kuti ndingadya sei sadza mwana wangu, dzimwe nguva anodonha, dzimwe nguva anogona kuzviita vusiku. Saka vakatongoona kuti kungogara naye kunenge kuri nani. Saka mwana uyu zvose vanomuitira haagoni kuzvidyisa, haagoni kana kukambaira, haagoni kana kugara, haagoni. Ndezvaya zvekutoti vanogona kungomugadzikavo zviya zvokuti vakamutegera. Saka mwana uyu anotorarama upenyu hwakaomesesa. Ndanga ndichikumbirawo help kumadhayarisi. Sisi vangu vatambura, vane problem yechifuva, vatambura nokubereka mwana uyu since ari mwana mudiki kusvika iko zvino, ndowa 2004. Saka ndandichikumbirawo help sisimeli, vanokwanisawo kuwana wheelchair. Ndo chinhu chandinoshuvira kuti dai vachiwana. Vanokwanisa kuwanawo wheelchair, mapamba, because anotoiswawo, haagoni enda ega kutoilet. Zvimwewo nyangwe hembe, asi chinhu hembe, chikafu, but chinhu chandiri kunyanya kuchema iwheelchair namapamba, ndozvinhu zvitori serious yandiri kutoda, zvisitombori zvepressure zvokutoti vakwanisewo kuzorora sisi vangu. Uyezve pakawanikwa munhu anovaitisa counseling, because izvi zveFacebook havatozvizivivo izvi, havatozvizivi, munhu ungori kuWhatsApp anovaitisa counseling, because vakazvigamuchira havo, asi vane kakushungurudzika kamwe kari mavari. Namba dzavo ndichadziposta.